Kani Senzeni? Kani sisi musei. Mushe, inga wakachena chose. Takachena? Eh. Lakatengwa iri muna Miss Chumba. Ndikuzviona kuti inywani. Sichitawo chitoko Wakazoisereko chitrouse chini mukati ichi. Chisiketi chawo chitoko ichi. Aiwa wakaona kuti kando size uniform. Chitoko ichi. Iwe manje wamapekera manje majina mndu here kuchikora. Nambasa nazve. Musei. Kuri bho hako uri sei? Iri bho. Uri sei kwechikora? Bho ichi. Ndichachidini. Ndisira mazero. Unokuisira mazera utereri kai wewe Senzeni? Uterera ini. Munhu anofanira kuita zvechikoro. Tengesa mabhuku zvangu. Utengesa mabhuku? Manyuwana. Maonyoregwa. Wamaoneti? Amatengwa na Miss Chumba. Saka unotengesa mabhuku watengwa na Miss Chumba kuti zvichese. Ari kuita mari? 50 bond 1. Ari kudhura. Ko 30 chimbai 30 bond. Yose iyo. Saka munandipa mari ipo. Ko chingwa chero chingwa kana munacho ndipe chingwa kana munacho chingwa. Kana nokusira lunch yangu mongozoisa mbuva yekundoenda nayo kuchikoro mangwana. Nokupa mabhuku ose aripo. Ani madini? Senzeni aiwa usadaro Senzeni. Munhu angaite zvechikoro ba. Ndokuisira budzira iro zilunch rako iro riri rotoda lofu rese kai. Kana richiri chingwa chokwana lofu kwao. Vachero sadza nenyama. Sadza nenyama zvinozara mundo zvanawo. Iwo ndazvo zvakazara kai. Mabhuku awandi madini? Alimboita zvechikoro Senzeni. Zvechikoro munhu afangoita zvechikoro. Chikoro chakakosha zvisingaiti. Ndosaka vakatokutengera mabhuku iwaya. Saka madi. Aiwa, mboita zvechikoro. Ko bhiro dzanadzo ndine bhiro dzakawanda. Wadziwanepi kwazeni? Senzeni. Senzeni kungongwavha. Unochingongwavha. Wazviwana kuti zvese. Bhiro dzadzo dzakawanda idzi. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 what is Koyere waiwana kupi wewe? Ndaidira bisulilo bisulilo adaonereko anondipa mazero ndaona vanomakanenge ndalibira va might marker ndabira vahove vaisiya mbukura patepo aizokenda yoshikondo zvisiya kumba zvose saka vana vanhu vabira so vanhu tosvika vachiita sekuchikoro naiwe Senzeni kumba kwavo amena avo zve aiwa munhu afangwe kubaka unokumbira chai ikuita mari inywani iyewe ikuita mari 50 cents kana chingwa kana kuchida otengesa bhilo nechingwa nebhilo dzawamba vakawandisa aiwa iwewe Senzeni ine zvinhu zvako izvi kaizvi handizvibhadhari ndoda kuti uende kuchikoro ndakushedza Miss Chumba ndovaudza nyaya yako yawanga wachidudza panapa ende mapeni waya ndotoda kuti matora ndigoti vana vechikoro vese vakashaya mapeni avo nezuro vazotsvaka mapeni avo pauri Senzeni ita zvechikoro zvako zvokungwavha chingwa nemapeni kaizvozvezvo aiwa hatizvidi izvozvezvo munhu afangoita zvechikoro wodzidza mabhuku aya wozodzidzisawo kamangwana kana misi vakanzi Miss Senzeni vanotoshamisira dani kupa mabhuku iwawo nemapeni echikoro